May whatever has been done in the dark be brought into light, and whatever has been whispered in the ear be shouted from the rooftops. Sanapenda mashoko atakuna vakomana veopposition vanotungamirwa naRigwedo Nelson Chamisa panguva inoi ingoti hwerere hwerere vari kupemberera vachiona kuti chokwadi chese chakubuda. Tiona showdown yevakomana yavari kuitwa navakomana vanageza. Ndoti bosubscribe like or on the bell icon. Tipinda panapa vakomana vanobuda vanyora vachiti God is a word assures us that every deed will be uncovered and Zimbabwe needs the truth. The regime is desperate to know exactly who gave Comrade Geza what Mutsvangwa termed accurate intelligence that could have been only sourced from somewhere who gets briefings. Plus, the regime is nervous and afraid of losing power and wants to learn what Blessed Geza and whomever is behind him are planning. It is not Geza whom they are after. It is the very senior people in the shadows. They are suspicious, but they need evidence. Ndemashoko anobuda nyogwa panapa navakomana veopposition vachiti aiwa muchiona vakomana panguva inoi vachiburisa mastatements avo vatsvaka maivabots anana Geza nana Mutlanga panguva inoi. Aiwa, they are not after vana Geza, they are after mapowers nemashadows ari behind them, just because they know kuti vakomana vana Geza vakomana aiwa vakabva 1980, vakomana vakabva mumatrenches and vakomana vane intelligence dzavo dzavanoshandisa, and up to now vakomana vangambotembi aiwa pachavo vega, but vanenge vane something zviri behind zvisingazivikanwi nevakomana ava. Timutise mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi. Tichiona panguva inoi vanhu vakamira kuti chokwadi cheunfold, chokwadi chese chibude pachena. Tudze mafungiro enyu pinda mucomment section medu. Subscribe or like, turn on the bell icon.